zvakanaka wewe. Sure. Mai wako wakakusara wakaita sema vakabata goti muchipatara. Hauna chi baby. Akadakiro kacho kwaurudaka. Ko baby ndo zvipi izvi? Jamani, jamani. Ayo, msarwa kani msarwa. Ndiani? Kochingo ndetsa. Tsana wako ndiani? Uyu ndito chongosivawo. Wanoziva pachivi. Ibe bako iro. Ibe brangu. Ayo, msarwa. Kwe ndiani? Ibe bako. Iwe shamari. Mira, sanya princess wako. Iwe shamari. Iwe zani batika. Iwe kana zvinetsa ka. Ona chi wangu. Iwe satsvaga wanzo. Ebo, usatanga. Papa na basi. Kuna kurisa poto chidaro baby. Tseke wenyu mani. Baba gura. Era sekunyi. Maiva sezen. Makapokira kabara. Kuzotochikora kabira zezako. Pana bomwa. Adziko. Chava ndatikaona kati chitika ndimbonona mwana. Yeah. Mwana ndatekitire popsi shamwari. Mwana mahwani. Zoti mahwani ndati. Kubato nipapo titaura zvedu takagaririra ka. Iwe wakotipasa pasida. What talk business stress ka. Sadibala direct. Nabatati chimari kazongoya gaisa nemwe bobo klatika. Baba ndo wasvibewa. Zadaro. Andziwa. Itutoti titsaduka. Ya. Apa munhu ichi. Pesa wake futi ndambogaira wakarowa batazogaira kacho geto yuti kagaya. Gaza drive vanhu kusiriko handiti. Inga kuti dhiri kapanika mwana katsongwana jiru ke apa pana tonde apo ka. Hazi chiko ni mwana. Akatsikire kamwana katotopedza kuita zvekutsoma ndimatsaga kuti usatsomene usatidhurutwa pano saina atutu anapatano. Batikatiita isiku kabhebi kako nekudiro adaikaita chaka. Dhara mafana unyuro nekumashure unyuro nemoyo maziva anofana kutosara vachipukunyuka nokuti zonyura miri wese ndara msadaro mdara. Apa watopedza apa jibu. Titika. Apa wasibisa. Sairiwera jibu. Ipa papa achagareke. Sada chida zvatoita. Oya ungoenda kune diki musi yahombi. Hombe dhoya tutodaka. Kwesi nditire stress kachiyo. Ndiri. Odera kachira. Ndipo pagusto baba tumixa ime kana mabuda dhiri. Asi sikireke pana tonde akanopedza. Odera. Yeah. Ndakaye maswa basera baze. Tumixa mwana. Eka. Babola. Yafarwa. But msikani wewe unoita hiko trafia wao. Sasa ndo akatozondiramba nekuda juru iro. Andikudesha mwana, mwana mangizo muda munaskari nandikudesha. Ndotoziva kuti moyo unomira paunoda shabati uramba kuona ngale protogize. Exactly. Saka zvinene izvozvo. Aiwa zvinene but mfesi yausitomboziya ari kutotaura cha. Ari kutokuudza kuti akukusiya. Ndikudesha mwana notozvimangidzira ndiko. Undide band utokuudza kuti uchasiyiwa uchiramba hedu isusu wavo. Uri kusiyiwa ndikutokudza akutoti hanzida kutokusiya unakana chaenda basa newe zvineinewe notakurambira ndikudesha mwana. Ai baba unosadaro watondiramba watoshinga tota ude. Handisi kukuda. Apo ucharamba pochasiyiwa ndopochona unongwara sha. Andombokupa. Ari kutokudza kuti hauna kana basa ndokuudza cha. Apo basa ndata tongodanana panana chautombotara. Ndikudesha mwana ntombokuda. Usadaro. Ndikudefe. Ya bo pochasiyiwa ndopocha unongwara. Kure kude zvikwako. Pa. Abo sama kumari yangu shamani. Ayo mumira kuti wakati tosara pane pa. Aiwa una pane baby. Ayo ndira kuka. Saka inini kuda mari yangu. Aiyo. Ayo mari yangu ndokusiya. Aiyo ndo andokupa. Mari yangu ndokusiya. Hello. Yes. Kone ngomzuro katsitsi nayo. Kunzira tsitsi. Anozokupa mari. Muzataka varini mari yangu. Anokupa mari yangu. Ndakuzataka varini mari yangu. Anokupa mari yako. Ayo ndimomira zikuda uzara. Anokupa kani mari yako. Ai kunyesa chiko. Aiwa inini wakanipa mari yangu ndikunyazi. Aiyo usadaro yo. Ayo unza mari yangu.
Sizo manja. Aiwa Ndatunza Mariam. Azina na basa. Ayo ndatunza Mariam. Samari. Ayo bo. Ayo Samariam chayari. Ayo ndo anayo baba. Ndakunyara kuti ne baby. Anayo. Anga siruyo. Nasi ndandaka toenda muchiki manje. Ayo sorry baba. Bo. Tobata. Masquera sei baskana. Masquera bom, nari com uma banana. Uma banana pane $8 ne $10. Kuda $8 for 8. We $8 for 8. Alright. Bo so munogara kupi zenyu sisi? Munogara kuseri kwana 20. Kwana 20. Alright. Ini ndonzi murewa special. Murewa special. Exactly. Pamato yapana ndo pa factory pangu ndofunga murungozonera zvenyu kuti pane basa. So ndichiri single zvangu asati ndarora. Minoti amukwanise kungouya here tongoita chinhu chimwe chete. Muchireveka nakudaro. Kungoreva kuti tofambidzana akatongobatsirana basa. Musikuona basa ripana apa here. Nangu kana ndikude. Haina ndikude zvangu. Koindawa hausikuona kana mari iripo panapa usingoona kuti factory yakatozara here panapa. Mari hayo iripo but nemukomana wangu ini. Nemukomana wako? Aiwa, alright, aiwa bo. Alright.